Prophet Walter Magaya has been granted bail ye $3,000 uye conditions akati kuti vatevere. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune ma victims aiwa musaore moyo kana muchinge makaripota nyaya yenyu hapana chachinja. Bail haisi acquittal. Kune ve PhD aiwa mufaro wakapetwa zvachose kuti papa vadzoka. So High Court Judge Justice Gibson Mandaza vati iwo ma conditions emukomana akamira akadai. So number 1, kusarenda passport yake, kumeka sure kuti agone kuzotizira kune dzimwe nyika since ane minzi dzacho dzekudaro. Then reporting to the police twice a week. Then zvakare kusarenda ma title deeds eproperty yake to make sure kuti haana kwaanotiza achienda. So sekuziva kwenyu Magaya anga anyimwa bail nekuti nyaya yake yanga iri kumagistrates court. 13 counts dzekuba mari dzevanhu dzamastands property, pane 5 counts dzekubata chibharo. Izvi zvichiri kuaccumulate since pane mamwe mavictims achiri kuenda kupolice station kundoleya macharges avo. So iko zvino vamwe vari kuti taakudzokera kumasure nekuti mamavictims akutya victimization pavanosvika kupolisi. Kuti tinoziva sei kuti mapurisa acho hasi mamembers echechi iyi? Toziva sei zvakare kuti mapurisa aya hana kupindwa muhomwe? So ndo ma-concerns that are out there muma-comment section umo, vanhu vachingoti vedu we kubuda kwaita murume uyu kwakudzosera nyaya yedu kumashure. Asi guys, munozviziva munhu wese is entitled kuti awanewo bail yekuti aendewo kumba kunobatanidza nyaya yake vozodzoka nayo kukoti. So tichaverenga 1 or 2 other issues dziri kubva pane mama victims. Pane mwana wesangano ari kuti iye amai vari kutena blind eye nekuti havasisiri vese nababa. Yes, out there kuvanhu they show a united front but behind the scenes amai vakatoita kusiya murume kare kare. Zvinozoita seiko kuti tichigara paloji pamwe chete ipapo baba vachivharira vasikana, amai vachikontinya as if nothing is happening? Chero vachigara kumba kwavo baba vanowandira kuloji. Zvinotozikamwa kuti kune musikana anonzi Nyasha naHappy, amai vari kuzviziva zvese izvi. So ndo zviri kutaurwa nemwana wesangano kuti amai vakasiyana naye. Mukomana ane imwe mhuri, asi mhuri iyi haiindiswe out there kuitira kuti chimiro chavo chirambe chakaumbiridzwa. So aya ndimama allegations ari kubuda muma netizens umo. Regai tinzwe nyaya iri pano. Tiri vamwe vari close to the Magayas. Truth be told, Magaya is no longer staying with his first wife. Kana muchiongorora strike munoona kuti kunoendwa mostly vanenge vasiri vese. She doesn't wear a ring anymore. Magaya got this other lady pregnant and a family threatened to expose him, but iye aiva nepower more. He would use a manoodles kunyaradza that lady, and I don't know kuti how he got trapped. Ndiye aiva kublackmaila Magaya manje achitumira first wife mapikicha masensitive videos ezvinoita Magaya. Akatombobirwa phone that lady nevanhu vapapa, but she had backup because she knew things like that would happen. Akazoti either you marry me or I expose you. You have no choice, because later on akazoreceive video iri raakubva kumunhu mukuru wemumusangano, akabva atoudzwa zvakare nemunhu uyu kuti if you harm that person unotopinda mahwane. She is protected by us. Wotoita zvaanoda kana kuti watonyora. So they got married. Ndiko kwaanotogara. Just for namesake, first wife is still in the picture, but vanosangana kuguest house vouya vese kuchechi to act as if they are together. Ivo vasisiri zvavo, kungoitira reputation, otherwise hapasisina kana marriage. And kana second wife yakazvifunga inotongouya kuchechi kuzoongorora papa. She is even pregnant again, and anenge achitoda attention kuna papa. Papa venyuka vatori panguva yakaoma. Some stories amunonzwa are very true, and muzvifungewo why didn't she go with papa kunotora mota, and even the following day why didn't he go with her? Vanenge vakatonza hakuna kwamunoenda naye, vanodzikamiswa chete nesecond wife. Ndo zviri kubuda kuno mumwe mwana wesangano ari kuti iye since ari very close titorewo report yake iyi tiite authentic. Then pane vamwewo zvakare vari kuti ivo personally I think Nyasha naHappy should be arrested. Back to Nyasha naHappy uya. Inini I was approached by Nyasha some time back and I have all her chats. They took me to Papa, but she lied because she had something for me. I remember I was looking for something and she said she had it.
and she sent me a location only to see kuti it's Magaya's guest house. First day, nothing happened. But I believe you get initiated in a way that you go back again. In the first day, he got my numbers and we started chatting. So what happens is, panyaya kubatwa chibarapa, haasinyanyisi kukuforsa zvekutodaro. It's being put in a position where you can't even control or run away. You will all of a sudden see yourself, watobviswa hembe, watopiwa a lot of money. So these two ladies will put you in such a condition that it will be difficult to get away. And the fact that you will be respecting him as a man of God even makes it worse. Ini I was made to meet him, ndisingatozive, and we are not the piano to bata phone yabo zvese. She's the closest then kozo uyanyasha. Ini I have proof of chats from Nyasha na Happy because some point I wanted the two of them to be arrested. Varikuti Papa is not sick. He is definitely sick. Anovata nevanhu vakawandisa, and regai nditaure chokwadi 98% yama celebrities yakararawo navo. So uyu ndeumwe wevasikana vakabatwa chibharo na mufundisi. Ari kuti chibharo chacho chinoitwa nenzira iri sly, ende unogona kusatozviona kuti watobatwa. Kune vaya vana vaPapa, sunungukai zvenyu kunyora nyaya dzenyu pano, macomments nezvimwe zvakadaro, asi mukaona maakutuka zvinoreva kuti njere dzadhonzerwa hadzichanyatsoenderana. Hanzi kana vanhu vane argument, munokanda mafacts kwete mafeelings. Ukaona wakutokanda mafeelings, aiwa isusu totoona kutoti aiwa waremegwa. Tinenge takuremera kanjuga dzacho zvinenge zvatoonekwa kuti aiwa bodo regai timbotaura nyaya yediaspora cash funeral policy. Handiti muri kuona kuti vanhu vari kufa left right and center. Ukangovhura Facebook feed yako unosangana zvakare nevanhu vakawanda vari kurasikirwa neupenyu. Sediaspora community tisuzve tinofanira kumeka sure kuti ndofu idzi dzaraniwa nenzira iri dignified for our family members. Saka tiri kuti isusu gaizika ngatirongekei diaspora cash funeral policy iripo to give us peace of mind. Kana uchinge washaikirwa ne-extended family ne-immediate family chero wacho ukati d panowanikwa mari inobuda cash out. Imi munozviziva guys, kana uchigara in a foreign land usina backup yecash ka unenge uri pamawani. Yes, maboxi munopiwa, matende munopiwa, but pamwe pacho panongodiwa mari. Pane zvimwe zvokuti unosara usingakwanisi chero kuti uinde kubasa. Ndo mari dzatiri kutaura idzi. Insurance policy pachayo. Mu-comment section umu mune link ririmo. Imi ingoteverai link iri munowana kubatsirwa. Maagency edu achakufonerai. Pane vamwewo vati vanoziva Magaya zvekutodaro. Vati Mwari chaiye hapana chake pana prophet ava. I know Magaya very well. Chero tsoka yake ikaiswa apa iye asipo, I can point kuti uyu ndiMagaya uyu. Everything that was said was not a lie. Pavanhu vese vari kutaura matestimony, vari kuti kunyepa. Let's wait and see kuti Mwari achagadzirisa sei nyaya iyi. Tendai Magaya had no option but to stay, but vese vananyasha nana Happy they had an upper hand. Mai vaMagaya chembere iya is worse. She used to abuse her own husband mu ministry. Maministry weka kuramba nyaya idzi but muri kudziziva. I saw a comment from a lady anonzi Lizzy Mutero ari kutuka vanhu vari kutaura nyaya idzi. I don't blame her at all because Magaya aitaura kuti he doesn't like you because of your too much makeup. Magaya was more attracted to natural beauty. In short, uyu Lizzy uyu Mutero madaiza danga ndiri paministry aipfekera magadziko. Vanhu avatori 3 neumwe mukadzi aitsenga papuka muchechi every day. So I don't blame her for not knowing zvatiri kutaura. Magaya never tempted kumunyenga because he was not part of the group rema ministry weka airara na prophet. He said he is keeping you because you are loyal. IR team ndo imwe. You don't join IR team kana prophet vasina kudya. Kubva kuna kudzi, your husband knows where the money comes from. People are very naive kunyaya. Vanhu vachiri kuenda kwa Magaya muchavhura maziso riniko. Okay, nyaya dzechibharo hamusi kudzibvuma. Kwa nyaya dzemari 10 years dzamakamupa hana chaakaita. Imba yainzi inoitwa zvebeekeeping neAguma nemadried fruits kuchitungwisa iri kupi. Last time I checked, he was now selling clothes kufactory kwake. No one works there. He used to have a lot of people waishanda pafactory. He opened shop yehembe ikavharwa futi, and people still go to this man for spiritual guidance. He sells books every day, dollar offering. How much does he make
kukambanje kwaiuya basket rese reoffering, mari ichipiwa munhu anenge agona kufadza Prophet Magaya. Prophet Magaya vairara nasisi vangu chaivo. He wanted kurara neni zvachose, and he knew kuti munhu airara naye ndisisi vangu. Hapana chari kunyeperwa. All these allegations are true. Vedweka guys, musanyeperwe. Murume uyu ihondo chaiyo. So ndeumwe uyu aitova ministry worker ari kutaura kuti vedweka musambonyeperwe. Mukomana idambudziko cha. Regai tichipedzisa nenyaya yemwana wesangano inotyisa zvakanyanya. Ari kuti iye ndiri kutyira mhuri yangu uye ndiri kutyirawo ini kuti murume uyu akabuda ka achandikuvadzisa. He can strike anytime. I have a group of ladies chiri kundirwadza ndechekuti vamwe vacho they are defending him and still say, hey, touch not my anointed ones. Some of his overseers' wives akarara navo. If you post this, I know a lot of girls will agree with me. Magaya akataura muchechi kuti I'm going to have a student conference. This conference had vakomana vashoma. He introduced what he called dog eat dog, whereby students would snitch on each other. In this case, most boys were eliminated in the game because aida kuti pasare vasikana chete. We were moved in groups. Those that were clever vakatanga kuziva mates dzekumuti daddy or baby. Vakatanga kunogara guest house yake iri kukambanje. This house had bunk beds, but he had his own bedroom, so munhu wese had papa's number. Message yaingosendwa usiku. Then we go in groups kumubata nhengo dzake nekumugarira. There was this other lady ainzi Nyasha. She was the one of his first favorite ones. Takambosvika pakumuti mam, she was beautiful until wagumurwa mugame. Vanhu pavaibviswa pahotel vaibviswa in groups, and those who were transferred kuenda kukambanje guest house were not allowed to say a word about it and make Tendai aware of things zvaiitika ikoko. Pakagumurwa vanhu big time kukambanje those days. There were also a girl ainzi Tino. Akakufarira hake aiwa waiitwa favorite ya daddy. Every day Maria offering yaiuya iri mubasket. Then boys dzaiva ikoko, can't remember vamwe vacho mazita. Vakomana ava vaifunga they were being mentored, but they were being used kuvhara maone because kusara negirls chete kwaizoita mutauro. Ndo vaituma unotenga chikafu nandosi pizza chicken ini waingotaura zvawaida ikoko. After a while these girls were introduced to church to oversee and investigate. Vakatengerwa ma uniforms nema heels. Ndo pavaiona kuti vese zvavo vanga vasara. It's either une magaro or you are light in complexion or you have a beautiful face. But ministry workers ese aiti akaona reaction team hana yairova because we were given the power. Magaya always wanted us to wear heels. Yakazongoti Z reaction team iya. Then Magaya started new projects. Pakauya vamwe vanyowani vasikana, of course they were beautiful. He introduced beekeeping, then Aguma yanga ichiriko. I will explain to you how he made Aguma HIV iya. He opened an office ku town Paroton Row. Pagomo, it's now owned neimwe company inoita zvemining ipapo. Kuseri kwacho ndokwaiva neoffice yake. Ndo maiitirwa zvese imomo. That office ndiyo yaishanda vaipisa madaizi wayo. Girl wainzi Tryphene aitawo kunge mai Magaya. Pa-reception paigarawo vane magaro neface iri kuonekera. Isusu we were mu office yemukati. There were two girls who were underage and Magaya knew the other one was doing law. Akakurumidza kutiza, not sure kana akazobatwa. Then mumwe wacho ainzi Big Baby. Magaya had to spoil her because nyaya yacho inenge yanga yaipa. He didn't want the mother to know. Every department yaiva office manero, from beekeeping, factory, boutique, mogara naye office until midnight. Kombi yokutakura ikunokusiyai kuhotel. Maisvika pahotel chikafu chapera, but ndikanyatsozvibvunza kuti ko office ikoko kutaitei, hapana chataita. I remember at some point he asked everyone kuti pana anoziva kuti ndinofarira chii here. Nothing productive was discussed there. We had a guy ainzi Ian. He never knew what was going on, and when both these guys benefited Magaya somehow, vaikasika kuenda kumba. There is a lot zvandasirira apa. That lady aitambira Marema stands akazongosiiwa. Not sure if her marriage survived after Magaya started ignoring her. She was no longer responsible for keeping money. Yanga yakuchengetwa neainzi Whitney. Nyasha won Magaya's heart because she was good at twerking and eating Magaya's nengo. Happy is not beautiful, but she was very loyal kuna Magaya.
kune vaya vanoda kuti mhiko chiitai, ndonguva yenyu. Ndapedza. Hoyu mwana uyu wazvitaurira akadescribe akaburitsana mazita ose amene kuti muchadei. Do leave your comments on what you think panyaya iyi.